Osi ni makwana ndisu gabro meronga bwaito. Osi winto sikubra jinamba. Pedal la jangamia. Watu wanachukua ile pedal ya changa. I'm sorry meter ni wadai. Ndio kai wana wantu kwa. I'm sorry changa meter ni wadai. Wongore mswa 25. What's ma safe. Samiro ngako ya kumba pangu. Aya kumba pangu azibana andinyenda nzwe kuti iwe urukana nechi. Zvadaro zvakatondinetsa kuti kunei ndakabva ndangusimuka ipapo zvandananga kwasabu samungu ndasvika ndanotaura sabu ndaona munhu asvika kumba pangu achinitaura masiku akanaka kanzi anowaunganiswa chiri chino zvikanzi saka zvinetsise zvimangoneni friday riko samungu rinopinda friday 26 rikanzi ndatumira mupurisa kwamirombo mupurisa achibva tumwa muthat very day zvikanzi mangwana tokai kudarira sabusamungu so 26 friday isi muse friday ndakabvaona mhuri yangu nemudzimai wangu kuti vataenda padarira sabusamungu ndakasvika ma8 9 10 takangogara samironga havana kuuya kusvika sabhuka zotanga kufonera samironga ipo patati asi vairatidza kuti vangosiri kuwirirana babhiyo sabhuku vazosvika pauti mirongo urikuzviziva here kuti ndirichi sabhuku wavo vanga uri kukweshana vachinetsanetsa saka ndofunga pastatement yavakazopedzera kutaura samirongo vakati taurai hanzi muteya saka sabhuku akabva ndikukanzira muteya sanechi apa morova dhati kuti vanga vakabatikana here kwati vakaita sese sabhuku vakazosvika pakuti imimi swendai masanyagota chibva panapa pakanaka tikanangoti straight kuna sanyagota ndichvandawatsanangurirawo mafambiro azvo zvaita tibva tanzi tiuye kudarira changabira musi wa4 July musi wa4 ndakauya asi iwo vanga usipo futi saka zvadaro ndobva tazopiwa futi rimwe date rekuti tidzoke musi wa 25 July ndosaka mbogona tripa Saka muda kubatsirwa sei panyaya mugaro wakakuti muda nemukadzi? Muda kubatsirwa sei neda? Ndoda kuti ndicheneswe ndoramba wachinifungira zvinhu zvandisiri kuita. Ndozona kuzozo ndifungira mweya wakashata. Because panzuri kudana nemukadzi wemunhu kana kuti kudana nemukadzi wangu ndogona kungokutaimira ndokukuvadza. Saka ine ndinokuvarira mahara. Saka ndinoda kuti ndichenese. Okay. Alright. Ipe tingosamira taura chokwadi pamberi pedare. Ndinotaura chokwadi pamberi pedare. Alright. Ngati zvari kutaura kuti ndakauya pamba pake inini ndakabva pamba pangu ndichibva ndakwidza pakuwana pandakwidza ndasvika pamuganhu uripo pamutemararo pamuti wake apa ndichangodaita ndichinetoenda kuti wanga ndaufura kudai iye anga akangogara pagwesika yake saka sava ndinongogirikana semazuva ese ainani because nyaya ichingosvika iyi nyaya iyi tingatoti iguhwa because anambobva anambobatikana nayo ndakava ndakusvika pamengati akoba nini ndepo vatosimuka kubva uko vaadvanza kuya kumuti uya kwandandikuya urumborizwa here nditurizwa mukomanyini anomborara asi ndakataurwa nemukadzi wangu kuti unorizwa guha racho ndo rutotenderera asi isusu manje esifaite means iwewe neni chamwari tiite sei asi uri kuona patakamira pamuti apa ukuzotaona makuwa zvavanonetsera ndezvekuti izvozvi takatomira panapa panotofura munhu wani papa unozotonzwa kwamakanyaka kana kuti ratori kumashoko rakutotaurwa different kana kuti wanga utobhadharisana kana kuti wakutotaura nezvimwe saka iwewe ona apatakamira apadi pasinyazoita akandiwewo kamupapa pake komangati varipinda munhu asi kutonora ngati akaproblem tinongotaurei tinokanira ini hananyanyebe pamusomudediko handimona nanyanyebe ende
ndinoda kutsvaga kuti kuwaramba paperi. Saka ivi ngatise solution. Ndinodare ipapo ndakamubvunza kuti asi iwona shamwari ndisati apinda mai pangu mudzimai wako uizwa ere kuti ndazvida zvinhu zvinokonzesa makrash. Akati no problem mukoma chiti akadza munyaya yesi ndiye akadondipa nyaya iyi. Saka ndini tichingoti gare pabhenji mukadzi wako akabvawo akagara pabhenji paya sekuru maita zvakanaka ndandotouyawo kumba kwenyu handiti murodo. Saka ndandotouyawo kumba kwenyu kuti sekuru wangu chaisa ngati iwe unonyatsoziva mukama wandinawo nevere uyu munini wangu mai wako igumbi mai wangu igumbi ukwakuti. Saka titoneka aimwe kakukama katoripo. Saka ndakatoraro netsika kuti mwana wanikwa kutaura kuo bwete ndakatoziva zita rake kuti ndiye akutora. Ndakatora nguva ndakaenda kunyanga ndikasvika kunyanga ndikasvika ikaputika parengi vanhu vanondiziva kuti ndini mirongo wacho kutaura. Ndakangoitora bva ndamboinyarara mba ndadzoka kumba ndibva ndasangotopeshena mai mati chikuti chokutaurika umbofamba sei mai unotoziva zvemumba hatingatauri zvedu izvi zvese. Tadzoka ndichidzoka panyaya yangu nemunina nouyu mukomana tasvika paya paya tagara pabhenji paya paya munina undibate zvakanaka unogona kundibata ini anagawei maybe kana uchafungidzo ndako kudini mukadzi wako anga atoripo zvekuti hazviiti hazvikuti nditi inini nditorebotsanangura mukadzi wako atsanangura but noti waunogara mumba kwawo watu handiti zvikurwisanisawo. Saka ndakati inini osi one shamwari ngatiti solutions anotibatsira tinobata the real people wakainginia bosi wakufundisa utsewa ndo anayo. Ndikati iwe unoshandisa kupublic uri munhu unoswera kutauni kunowamwe akawanda inini ndichaitawo zvekuground kunoko handiti ndikaitawo zvandaita kana kuti nine resolution yandinayo ndina sekuru nogona kutora sekuru wangu waya panapa handisati mukadzi wangu wondivhetera vanhu vandikufungidzira varikufungidzira kuti uyu ndikuindaa unyatsotoswa. Asi kataona nhiwa 5 iwawo todzikana kuna sabhuku tosvika kuna sabhuku otibatsira kuvhetawo nhiwa wawo 5 iwawo tichasara ne1 ndi munhu unozonga ati nemusoro yenyaya yekuti tigone kunesa kuna mheta nyaya yati nemusoro iyapinda nekumuswe. Alright ndati ndadopedza kaini nditoti hatotodzihamba pane ndizvo ndona funga iwe urufunge nyo anondipindura baba vatosimuka straight kwasabhuku ndosabhuku anofona iyo minonga madii ndingati asekuru ndikutorwadziwa munhu anenge ane mukadzi arikuta kuti arunzi zvakati unorwadziwa mutango kuitapira nyaya yati inokurwadza handitika dhani kuti uyu arunziwo ndiye akuti zvinenge zvine kakamusiyano mawedzi acho hafanani mumbatso. Saka ndakandati saka kosi wanatora romuriso ishi hapana ungaitora gatoiva unofana unga ambofema kana anga abatikana hake ngemasoko ngoti atorara usiku arutorwadziwa kare. Saka chacho kubatika chiya handimborwina bai ndikatomutaurira zvese ngati handina kana nenyaya hautori nemunhu baibeli ende iwewe ndikanditokona pasenderaini ndinotokuerenga kuti ndisouri mwari paarea paya paya tsime ndiyo 1 zvese toita zvese. Saka tinoda kuti tigarisane kuti hatidi mari zavo sivanonza mangozi zvinhu zvekumakuwa hatidi makuwa kushandisa nemakuwa sitomutaurira ivhatsunga but zvinourayisa izvo ngati zvinourayisa shuwa but asina nanyaya neyo ninonga ndikona nanyaya neyo. Takatondinetsa manje inini takabvirwadza maningi mushinda uri kuti inini ndikutouya kumba kwake ndiri kuhwawarira nyaya iri kutaurika but tinoti iguhwa titonge iguhwa basi ndinorarama niguhwa alright. Sabhuku shuwa zvataura zvekuti sabhuku akatifonera shuwa kati sekuru hazviitiba kuti mundidaidze panguva imweni ndinorwadzika nini kuti nyaya yasvika so sudden kuti ndaenda kunyanga ndikadzokera ndikatonzwa nyaya iyi iri kutaurika zvakanyanyisa zvokuti ndakatofunga kuti ndakada kutomboiti serious ishuwa ndizvo donza ndikafungwa maningi ngati anoka izve haigore ngatimirirei iite musoro nyaya yake. Saka ndo magumena ndakaita ini ndakavhunwa mheta wako ndidaidza instead pakasvika sekupara purisa wakasvika ndichi samuel ndandotorongedzawo kunyange kandaenda ndandanimhanye ndiende kurwanga kubasa ndikati sekuru masvika ipanapa but hazvisi kuita badheti ndakuwe ndotosvikawo nhasi basi ndototako excuse futi kutodzoka inditoterari kutohwawarikawo basa racho ndandadino ndikumbiriwo ndipandakufonera mheta ndikukumbirawo amoti no mheta waranga kataiwa kana ndikukumbirawo kudare ndobvumira kukumbirwa ndichikusvikawo pabasa ndobva kusvika nemaexcuses inonzi ana interest nebasa racho bava yakodii. Saka no ndimbondiregerera ichwa mukazvikumbira mukazondiinzwisa ukanditi uya musa 25 saka maona ndawe
ndo nyaya yekutondinetsa kuti nino zvakamhanya kuya kotaura kuti ndakamuti ndudana ini handisangana izwi 1 yekuti kudanana kana kuti kupomba kana kuti kudii ndakatoti gowa here full stop. Saka ndisiziva kuti gowa iye akazova naro kuti kudanana iyi akupotera here kuda kuzvitaura here kana kuti kutinga autotonga mimi napedza mastatement andizvoba iyo dati mazosirira pekuti imi hamusi makati zotikumbira pamakafonera munin'ina wenyu Kenyo. Taura chokwadi. Haizvo ndingazotaura zvese. Ndingazotaurawo zvese. Alright, it's okay. Alright, ngati wadaripindeni. Vakasamironga. Ndiani. Ndiwo ndina wawa naye ndakakanisa kuti baba mirongo. Imimi handiti ndizvo here zvakaurwa apa pawakasvika paumba pe pane pamwe paroti gadziriswe yapo vada kugadziswa ndebati vakangosvika paumba pangu ngatitsvake pamwe pekuti aiwa saviroka hamudaimba musada mutemo udaro hamuna kuona vamwe dziri kutongwa here makatenderana nazvo kana kuti matenderana nazvo here zvavataura pawakasvika paumba penyu ndizvo zvavataura ndizvozvo vakasvika vakanditi mashoko ekuti udana nemukadzi wangu akutaura vakataura chokwadi. Aiwa, imimi taura makatarisana nesu zvamakataura. Vakataura kuti hanzi iwewe shoko riri kutenda ndekuti udana namakleve. Ndo shoko ravakataura. Izvo kuzoti hanzi zvavakutaura izvo kuti hanzi tikuda kutsvaka vanhu vekuti vainvestigitwe vakatanga nyaya vakaita sei kutaura vakataura. Saka wataura kudaro iwe uri munhu uri kupumirwa mhosva uri kupiwa mhosva right wauya ndiwe kunomangara pachangamire kuti inini ndiri kupumwa unenge uri kutaura kuti uri kupumwa pane zvauri kuziva here iwe kana kuti hausi kuziva chakakurwadza chii pakati pekuti uyu auya paumwe pako achikupa sori yekuti inooshamwari zvauri kunzwa izvi ngatiite bhora pasi anditi usavhunduke inini uri hama yangu chichi iwe ubva wazonge wakuuya kunomangara unenge uri kuvhundukei pakati pazvo hapana chandakaita pawakauya mawedza wakataura imimi wakauya wega mwabva matorana mwabva mati panze hapaiti tiri kuda ryewo mawedza approach yawakasvika kwamuri vakataura kuti pane mashoko ari kutenderera kuti udane nemukadzi ari kutenderera havasati vaaneshwana saka makaita into saka imimi manje personal behavior manje pakunga muri kutaurirana nechemba yamakakuita makawirirana here kuti timboite find out kana kuti makangotora kuti nyaya dzakaita seidzodzo handingakwanisi kuti ndingazvigadzirisa ini nemubadzi wangu ndakaona zvakakodzera kuti sabhuku vanofanira kungatagare makambotaura here muri tu manje kuti ona nyaya yedu daita atine munhu watamboti ationei handi mamuri kutaura ini muri tu mamuri nemukati chimbomira saka hapana pamakazongosvika mapekuti daitamboti timboonerwa mazongoti kuenda kwakaitaurwa mangofunga kuti daita ndisvigoukwasa zvamakazoita ini uyu mamutaurira here kuti ndaudahaana kutaura ndakakutaura ndichibva paumba pangu kuti handa kuenda kusaba makataura aripo ndikaenda kusaba
Nichidzorera mazwi ake shuwa. Takataura kuti tinombota zviro mutemba. Ndokuti ndakangoita pauni hapana kana nyaya. Atichendi nikuwa. Inini mbako ndakatopedza kukandira. Ndakatoenda kuchiswa ndakandira. Shamwana uyu gwa tishandi nikuwa. Anditi ndapanda kuti kunde vanamwana ngatomona akatogara. Mandatofira kuti bauni nikutori wari zinenyaya. Because nyaya yanyanyaita so yatiga zveso serious. Ndikati anogononga ari serious but handina pandakamakana naye. Handina kana pandingomuti munhu watori panzvimbo kuti wasara paarea patiri paipa kuti ndo varume vatinogona kutodaidzana kuti shamwa ndawirwa nechakati manya panapa kana kudai asi chii gora kuda papi shuwa ndakamuti ngatibve pamuti nyenge shuwa bvati welcome vatapinda mumba make shuwa vatora bhenji rakuti agara zvakanaka mushe iye apa mumani yake vyawe vatogarawo apa asekuru maita zvakanaka ndantori munzira yekuyekumba kwenyu kuna mbuya kuti dimbuya manditorerawo murume wangu ndikati vatatoseka papi ndikati ngatipinde munyaya because tikakugarisika vanhu vamuona shuwa dava ndapinda munyaya ndamutaura shamwani inini ndinzwa boy ndinawo vanhu vandakatombozwa pandakavanzwa kuti azvidhakwa but handingatiri nechidhakwa asi ndakazvataura kuti inini nganipa nyaya isina kuzara ndiri kuvhara mbama ndizopesata mapurisa ndipe nyaya yakazara ndikatomutaurira vanhu vacho ndikamutaura kuti ndiwo vamwe avanhu saka toda kuti tione vanhu 5 or more ndiwo tichatora vanhu yotoenda navo kuna sabhuku handiti sabhuku wotibatsirawo kumbobvunza guwa because uyu akati inini ndoda kuti guwa ridini rife ndikati ndezvira zvakanaka shuwa kuti uri munini wangu plus on top of that uri mukwasha wangu chaingoti mwana wako wakarorei mwana watete wangu saka shuwa mukadzi wakuvhadaira shuwa sekumaita zvakanaka vatataura paa kutowirirana zvakaunaka but iwo hamene maemotions akangotora akangosimuka bva pina mubedroom saka ndakanofunga kuti maybe urimborevura pfungwa dzake sindaona ini ndauya ndisimborita hashi owatikambotitomukamboti ndakati pamwe maybe urimborevura ake hana yangu handitoni uyo handinozvati foni iri andichipamwe handakuenda pasabhuku mukadzi wacho shuwa handigondotaure zvaakataura pamusoro imimi wacho muri kuti here uyanda nemukadzi wenyu parezvino handina nyaya naye bendi mubvunzika naye ipapa pandakambobvira ndataura naye izvozvo kunze kweguwa iye ngataura kuti ndine muromo wangu anhu enu semaonera awandu baba ava vakafundisa kurohwa neya nekuti zvechokwadi ava baba vako yava neumbo usina kukwana ndosaka vakada kuedza kutaura neumwe vavo zvekudai vanga vane umbo hwakakwana aingosvika ngomudzika kana devu todanyatsotaura maonero angu andiri kuita wenyu handi kuti ndizvo nekuti baba ava vakauya vakanyatsotaura neumwewo zvakanaka handiti asi uye akabva kunza kupanika akabva ati pamwe ndingatodzikwa demo dai ava vaida kutongodzika demo munhu ari kutouya kuti akauya neumbo husina kudi husina kukwana saka zvisvika kuti ukataura neumwe wako kaka indionange munenge masunungurana hapasina chakaipa but uyu akabva arohwa nehana akabva atofunga kuti pana pandogona kutofuma ndashayika maonero angu todakumboti mbopindawo mamuri pfungwawo dzangu asi uyu akanga apedza matauriro ake aya akaita sekuuya kwayaita zvekudare kuno stili anongotaura zvose matauriro ayo makaita miri wayo zvino iwewe uri kuzvipinza murufusi wega dai uyu anga ari kuda kuonesa kuti zvakatanyanya kuti iwe uite shungu dzekuuya kuno kuchii kana nevamwe ndopandiri kumpindurira idhibheti kai ndopandiri kumpindurira kuti akasvika pamene ngangoro rohwa nedemo handizvi ondeazvaendika izvozvo tingagogonaona semamirira zvakaita kuti kusimuka kwasamironga kuti wazoende paumba peavo wanga ari kunzwa kaya kanonzi karunyereko handi wari kutaura kuti zvanobva guwa racho ndo runyereko asi hwakapa kuti musimuke kuti regandoodini ndoona nenovafunga divendima ndakatoita 3 to 4 days izvozvo kusvika ndaona kuti undamuona atogara ndamuona kuti wamini akandiona kuti ndinokugirira nazviroma saka ndibva ndaona kuti ari wari ngandinitauri shamwari ona ineonavo batizvaekuti hati 1 2 ipapo tatopanzwa toda kutarisa masaidi ese toda kuti kuaprocha kwamakaita murume uyuko akabvuma kuti ngatipinde upainde so zvese maapiri nemukadzi wacho asi une mafungiro akazoitawo
Murikoni. Munhu andi muruti ni ndakatongoti ndiri tega zi. Murutombogaya kuti nyaya ndizvo. Ndoza akaita. Ai bakuona kuti ndingabatsirike sei. Saka kuzoti ati ndakuenda kwaSapo. Aingodzoka kuti kwandilo. Ngoma. Aingodzoka kuti ndakuenda kwaSapo kunze imwe ngempo. Mabukira akasiyana. Aingodzoka ngoma mauya shona. Ndakuti tamwa mpa nhorondo. Ai anoziva. Andisi kuda kugadzirisa mwana. Unoziva kuti nino. Ipasesa basi. Munhu twakagadzirisa mueni. Zvokwasha pamwe bagona unganyasa kutaridza kuti mugambi wana milonga zvakamira sei. Ndio zvanga kunozora situation. But muzukuru wangu naye atoda muri sekuru wangu chaita. Imi maita zvakanaka sekuru mauya pana. Maita pachikuru. Titi atataura nyaya. But murume wawo mati. Hawana kuzvitambira shwa zvinomautaura izvi. Anozvitambira sezvo. Akabanguita emotion. Aiwa, chakaenda kunoitika manje. Uyu atiyanye kumbrema bakuzoenda paakaita paSabhuku. Why? Nokuda kwekuti uyu munhu anosangana nezvakawanda mumapepa zviri kubuda kana mumaWhatsApp kuti akatotya kuti nezvandibvunza munhu anogona kungoya kudii, anogona kungonditema. Saka akaenda kotsvaga security yekuti iye kana kuri kutaurirana motaurirana pagiraundi pane maintermediate andimuzviona ka. Saka musanyanya kuzoblema kuti akazondirei kwaSabhuku, because paSabhuku anga akutsvaga kuti zvino ndochiita sei, andimuzviona ka. Nhau chete yanga iripo ndeyekuti imimiwo wacho ka nyaya yekuzoya kwayaita kuno inhau dzekuti makatadza kuenda kunatenda dare raSabhuku. Yawo nyaya yake yange iri so sensitive. Ndozva ndichitobvunza mukadzi ka ndakutotaura mudzipi. Mukadzi mini ndichitomubvunza mai mwana akatanzwa ndibvonyana afa madhira. Iwe pamunoenda kudai ndichita zviro udini madhira. Anokwanisa kundipindura pa akabatwa futi neemotions. Wakumanya kumushonga, ndozokuda kumwa mushonga, ndibva ndachidini, saka inini ndindakuda kutigadzira wanherera kapanapo. Wana wangu wakura, ndinoda kugadzira wanherera ndizvinomboona kuba zvinobatsirei. Mwana wani abva angotaurawo zvakataura, mwana wani ari kupiwa mhosva yakafanana neyangu ndikati cancelled. Ndafuna vanati zvarani ndakutondatendsira kuti mwana mupanyaya dzekuti akumanya kuda kumwa mushonga. But nyaya chaiyo ndatsandaiona. Ndangomubvunzawo mukadzi wangu ndofana kungobvunzawo kama muvhunza. Saka ndizotapinda unasekuru kuti bvunza naye hapana nyaya. Uzwa watataurira nashuwa. Unasekuru kuti toenda kunenga gadhani ngedu kumba. Saka imi chiti pa imi kwacha munisipo wakasungaira kwenda vatamboenda tesipo. Ngata ini anigoni kuti ndiuye. Ngoendei naye ega. Mumbomubvunza ari ega. Kuti pamwe pandiri mushaishi. Saka ini badzi nyaya yangu inini hakunga nyaya naye babu. Nino handina nyaya naye. Kana yesha kuda. Tungati chiduo chiri murwizi. Nyaya chaiyo ambuya mukambotaura. Handatikambotaurawo ambu. Kana yakanga iri nyaya iri yemakuru. Wakanga wari kuudzana zvinhu zviri kuitika mucommunity. Panga pasina chakashata. Asi nyaya ikazomuka yozoita kunga ine munhu anomhanya kuenda komangara kana kuti inozokurisa tumwe tunhu. Inozoita kunga isina kutsarukana pamberi kwacho. Atiti vanhu vakokasika kuvhunduka baba vazivavhunduka dzimwe nguva riva rinozokuta. Saka nachida kutaura ipapa kuti nguva dzese zvinonzi guwa rakashata ende guwa harina kunaka, guwa rinoparara. Ava pangoita guwa pamborina umbo ende baba dai vaida kuitawo umbo hwakakwanaka vaimbotanga kungoitawo kungotrekawo kuona kuti mukadzi warudi ari kufamba sei zvisinouya anodi anoziva handiti sanyazoti nyaya yacho nyasutaura chokwadi kakai haina umbo uyo akavhundukawo hatimupe mhosva akavhunduka shuwa umwe munhu angonongotemwa nedemo ofira padii hatimatonzwa kuti mukadzi wakabva atoto mwana wani ari kutaurwa zvakadaro zvakatomurwadzawo kuti inini ndinganza kuzvikira nekuti ndidii ndife handiti samaona kuti nyaya dzakadaro dzimwe dzemakuhwa dzakashata hatipoti munyika guhwa rakadii rakashata harina umbo saka haini hangu nokuti panyaya yevanhu ava hapana nyaya baba asi ndakukumira kuti samironga next time kana manzwawo nyaya dzakadaro chiitai pachirume dai makada kutsvaga manje umbowo hwenyu hanzi pari kutaurika chini
chitsvaga chinyararire vakadii vakanyarara kana zviripo zvokati zvinoitika wega waingodii zvinobuda pachena. Meta nyaya iyi haina kutanga ipapo. Yakatanga kare ichitaurwa but ndasingaziva manje kuti aunyatsunongedzerwa ndiani. Saka ndakangoti no ini ndikuswera pamba kai munda ndinofamba nemadzimai acho ndichienda kufunda chidzoka ndichira pamba patinozongosiyana ndikokuti enda kumashops unotorawo mari dzako uchitengesa huko chidini handizofambe naye handizika ikoko handizozivi. Saka ndakaedza zvese kutsvaka saka guva razoputika kudaro manje rakabva raita kunga rechokwadi chairo chairo kuti inini wacho chairo chairo kuti dai ndakarodza Temba pamwe ndakasangana naye kana kunzira taizomupimana pano taizotonga yatitori pamberi asi inini handina kudaro ba kuti ndinokuwa ndinomboshanditawo kukanzirana vanhu vangu. Saka ndakaona kuti hazvina kudaro ba zvinhu zvacho uyu ndichatomuona chete. Sabhuku abva andifonera andakutaura sekuru ndo manire muzukuru wenyu futi iyoyo tinonyagondotese mubatsirei mukanzirei adzoke kumba hana nyaya inanga nenyaya naye unogona kutaura naye ngati sekuru unogona kutaura naye sabhuku imi zvese zvamuti kuti musi sabhuku ndiri kumisai kuti musi sekuru wangu chimbo kana mauya munogona kuya kunokumi todini totokanzirana iyo zotopera kuti hana nyaya naye pene ndakaramba ndikuti hana nyaya naye pene but ndakatozoshandisa manje saka tiri kutaura kuti hapana nyaya baba vakangorohwa vakapanika. Alright, takumbirisa haya kuti munogara zvakanaka. Saka